Anoona zvauri kuresva ndeumwe, kwete iwe uri kuresva. Anokuzivisa zvausingazivi ndeumwe, kwete iwe usingazivi. Uri kuda kumbotaura nezve sakoromorudza usingazopedza. Ndagara ndakuyambira, wanzwa? Sani zvose zvinoda inzwi gobvu, hasha, kukumbondinzwawo mumwe wangu. Pakanaka, taura ndakateerera. Kubva paukomana neusikana, svika pakuva baba namai, handisati ndaona zino rako panze. Unoomera nenyemwerero yako. Unorevei? Pandokwesha mazino angu awaone panze. Handisati ndakuona uchimbofarawo neni semhuri yako. Homwe haisati yotendera. Usapomera mhosva kuhomwe, kumwe kuomera chaiko. Uri mukomana waisashanda. Handina kukusasamurira izvozvo. Rudo rwangu rwaizadza mupombe. Ndaive neruvimbo rwekuti uchashanda chete one day. Zvikaita saizvozvo, hauna kupanyemwerera. Ndichigofarei, iyo mari yacho isingakwani. Promotion haina kunonoka kukushanyira. Nanhasi haufari. Mari haife yakakwana. Mari painowedzera, zvaunoda zvinotowedzerawo. Pari zvino ndiri mubishi kumboisungirira ndione pandinosvika. Kusava mukadzi asingakomplaini hazvireve handina zvandoshuva. Taidya mavegetables every day. Tairara pasi. Taitadza kupfekawo zvinotifita. Taigeza nemugondi. Kana nanhasi zvichiri zvimwe chetezvo. Iwe wacho mbatya neshangu zvisvinowo hauna. Zvinonzi simati rinotangira kutsoka. Iwe bodo ndakutadza. Nguva ichakwana. Do you think you have got a second chance in life? Upenyu hwauri kurarama nhasi chitori chibedu cheupenyu hwawakapiwa. Zuva nezuva uri kuhutapudza pamazuva ako eraramo. Chokwadi une dama mumwe wangu. Kutoputirwa chaiko, kutofunga kuti pane achauya achindiudza kuti nguva yakwana. Unoziva, nhamo yakakupinda kusvika kumwongo. Kana zvinhu zvikashanduka newe hautomboshandukiwo. Kunyangwe zvoda shanduko. Ndigara pazuva ndoitsikirira daza ndoita make sure kana kuipa zvibhagera kunge matini nzuva nguva yangu. Rudo runosimbiswa nekutengerana mapresent nekumboenda kumafuranhepo. Tichisunya pane shoma iyo Ngatimbofarawo. Yakakura iri ticha mulife mangu ndichiitise. Mageta viti takakurira munamo.